music entertainment. Welcome to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Come to Rafel Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Rafel Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. I think the number of Pidiana Simba, but as I'm down Chagamaran. I see my video, I teach you. I'm there for one night. Miss Cam. The move I saw was a Raganians and as in us. Did you see I'm so that I'm she can ask for it for boy. No fool as a couple of you know, so put a money. I'm quite a meal. I should go on to Simba, and this is one for the angle. The man Simba. Simba died and she one of them the name of it. She was Simba to my daddy. Simba has no Simba. They don't go only for one as nothing to go to 10. One family. I put it she meant to attend and the Basara Market as a good show to Simba. They know that I follow Simba program ya pa YouTube in South Africa. Pandasvika nhasi ndativula kuona Simba. Ndikati nasisongwa chibika hapo ndikachitsinga kumbira kuona Simba. Ndamubata Simba ndiwe here wairwara iwo. Uchiri kurangarira here uchizwa napo boko zvichinzi achitaura nenzwi pasi ari kumusha. But ndasingabelieve kuti ndiye Simba ndikachiti Simba ndiwe here. Ndikataura naye ndikamona kuti hazvochwa kuti Simba wato Simba. Ndikatomona ari kutomhanya. Vamutengera chikokwe. Ndamubara chishoni. Ujibau? Oh, Canada. Okay. Wakadaiwa ana kudambudziko rikaendene naro kamukadambudziko iri ranga ridambudziko woza kune kadambudziko nedambudziko zvakafanana kana nzara umba kune nzara nekanzara unezona daiwa akanzara kekona chikafu chiripo kune nzara yezona pana mumwe pana mumwere ngendipedzawo kutaura inini mbotaurawo afunga ini ndini mumwe anoshanda naSecuritas tiri kumagonyambira uko ndisi kunenge ndichirawo mhanzi yamunenge muchinzwa iyai inini zvandinotaura pana Securitas havana chido vane chipo funga pane zvinhu zviviri pane chido
vamwe vane zvido zvekubatsira asi zvinokundika asi Sekuru Tasvu vane chipo chokubatsira mhuri yeZimbabwe. Ndaiti vanotaura ndeve ndada kuchiputisa zve. Urataura Tswana ati? Ndati vanzoko kutswana kwenyu. Asi uri kuri yako pa TV ngotaura ko. Video dzarewo. Nakuyana asamba alwara. Taurisa wewe. Yanobonana. Yamubona ki. Ufodini. Usiyamiano. Ayisani chama ndatola shwa. Toturikira Sekuru. Ati akachiteera mavidhiyo emukomana uya Simba. Nguva yakauya achirwara. Asakonele kutsamana. Asikakwanise kana kufamba. Yanokone anakiyokia mmomo. Ezvezvi ndiye ndiri kumuona akamira pa. Usiyamiano kilevo ka Sekuru Tasvu. Apora akasimba ndiri kutenda Sekuru Tasvu. Oyo Mutswana kani komndebele. Urumde. Usida badusa. Ayo atsoda favor. Avangafana unzo. Ngapule. Nyara munhu. Ezi. Nyara munhu. Aromba uchaino. Azini ndinotenda Sekuru. Angilandela mavidhiyo Ndaiteera mavidhios emukomana uya rapa uya. ngabona ekuqaliseni ebuya lapha Ndakaona pekutanga achiuya panapa. wayengakwanisi ukuyenza lutho Angasikakwanise kana kuita chinhu. but namhla nje ngingene egedini lapha Ati nhasi ndati ndichipinda pagedhi apo. bengambonanga nge-real life but namhla ngimbonile ngathi umuntu wenyamazi le Ndanga ndisina kumuona but pandazomuona ndati munhu uyu ndinomuziva uyu. ngase ngivula ifoni yami ngase ngibona ngathi uye umuntu esenje so Ndobva ndavhura foni yangu ndobva ndatarisa ndikati ndiye munhu hanzi ndida kutenda Sekuru kuti aiwa ndinotenda Sekuru umsebenzi owenza nebasa ramuri kubata hombe muZimbabwe muno. akosana ndaba akosana ndaba Ngamba yabo uyayipenga ngamba. Adori kutora. Yemunhu atutonda. Ini ndonzo kufara. Asatenda andiko. Yaka panapa ndiri munhu wekuti ndasiri munhu pawani. Ndaiona wanhu sizvidhori. Zvekuti ndachiwana usikundiona here kuti ndiri munhu pane wani. aiunganza zvigubhu Ya. Ndaitire papo ndiyakabvisa akapwanya. But ndinofara kwazvo. Izvo ndava munhu pane wani. Sekuru, ndangowedzera pamukomana uyu. Nemhuri yake. Vanhu vakanditukisa iva.
Yeah. Sekuru ndakabatikana. Munhu yakandifonera ndokataita 35 minutes tiri pafoni. Patakaburitsa video yeMhuri akandituka. Asi takazokuti maminutes azosvika kuma 35 kuti ndakandapedza kuexplaina kuti noina handising'anga handitonozvona iwewe kana uri chiremba munhu yari kuAmerica kana uri chiremba ukandishedza paunoita basa rako musejari mufiyeri ini ndinongoya nekamera yangu ndongoratidza vanhu kuti chiremba avo vari kuita operation pamunda zvavari kuitira nezvinozobuda ikoko handizvizisi akanditi Sekuru vako ivavava zvinhu zviri kuitika mumhuri umu zvinofanira kunge zviri kumadhokta akaita sei akanditsanangurira akati ndosakadzidze Sekuru ndakatukwa ndakasingafunzi kuti ndichazvitaura pakamera asi pandazoona mukomana ndati rega ndizvitaura ndapedza kutaura nemunhu iye ndakaita 30 minutes ndakagara kumba ndakanyatsogara ndichifunga kuti ndoenda kubasa rega ndichasi ndorega asi ndakazoona kuti no uyu munhu wenyama haangatitadzise kuita basa rekwamwari saka ndiri kuti ndofunga achaona zvakare vhidhiyo mukomana ndichazoita nguva yekutaura nemukomana achitaurawo ende mavhidhiyo ake akasviba ndakatomutora akaachita zvaanga achitaura izvozvi ndozvakabatanidza iye munhu achoita oona saka mhinduro yake iripo ndokuti ndakapedzera kumutaura kuti pamakatanga kurapa Mhuri makati ndipe 5 days ndoba ndati saka yakabva fona vhidhiyo ichitobuda papo ane foni ndianiko ndakati Sekuru vati tipe 5 days sana achikumbira kuti tingomirira 5 days idzodzo tozoona kuti Sekuru vaita vakundikana kana vakundikana ndotora vanhu ava ndovaendesa kwavari kutaura asi mhinduro yako iripo saka Sekuruka mhinduro yemukomana wechi amai mwana uri pambuka Kupenga ndevapi uyaifamba yatinze muzukuru wako pane vamwe vakavapowa kuti miri yavo yanani vatangotaura vakapora vamwe vana varipo chipatara chiri pano hati mazari tatarame undetuana kutopenga kuti mwana wenyu akatitukisa mukazwa ndichiti kutukwaka oza pane kutukwa kuti uri murume ende kana uri hwani pafonika ningochitasaura kuti vari kubvinzwa iri saka handizive kuti mashoko enyu ndiye kuti imi ndima kwaina mwana wenyu pasi kuti ivo vachanga vari kunze vakati vakambovarapisa here kana dai vaiziva kuti vanogona kumweko kuti muende kunorapwa vaifanira vakakupai kuti muende musapedza nguva yekuya kupi nekundibatsira kwamakaita kwana wangu kwamundibatsira izvozvo. Mwana wangu uyu akatanga kurwara pfungwa. Musati matenda ari kunze kwenyika ndiani? Handina kunze kwenyika. Hamuna hama kana hama ikuwana? Ifana mai. Amen. Ari kuGermany. Ari Germany. Ari Germany, ari Francis kwete kwa America. Ari Francis. Ora, ro Francis ndakapotsera mashoko na Robert. Ndiye uya anogara kuGermany. Okay. Chitaura izvo chienda mberi taramboziva kuti
bosi pamwe ndiyane kathini kacho kana kadzate kacho ndoda kutendai teregotasvo isena goko mwana wangu akatanga kurwara musi waida kunyora form 6 ipapo ane 9 subjects musi wakunyora ndo musi wakatanga kurwara vanhu vakawanda vakatanga kutaura kuti madhiragi ndaikaenda naye kuchipatara vachida kuona wezvepfungwa kuti chichi kunetsa kumwana angotiza achida kubait bridge ndokanda anomonera ari ndobva taiswa pfungwa nadokta webrain chaichai akati hapana kana pakakananisika pamwana vandapuhwa kuti mamapirisi majekisheni kuti mubayei majekisheni ekuti pamwe anga akakanganisika mupfungwa nguva yakabaiwa majekiseni yayo akatanga kuita nge chituta zviya zvomwana choti achingowa masiriri zvokuti wangokwanisa kana kutomupfekedza kana bhurugwa zvakutoita wese kana aregera madhiragi yayo mapirisi ayo akanganza apiwe nemajekisheni yayo vazvamboita nani vadazwa nevamovha zvaiti zvikatanga kuti panotonda vana katembara musi wanongopiwa mari zvati zvatangira ipapo vamwe vakati ndichimboendawo kuna endibhayari kwamutare ndikaendako ndikandogarako musi wokuti anobatsira asvika ndakadzingwa sembwa achibva atiza netsoka kubva kwamutare ikoko kuya kumba kunyazuru chizomona kunyazuru uyu musikana uyu ndiye akatanga kurwara ndiye andatanga kuya naye pano pasekuru Tasvu musvike muzive panapa wese awazoenda ndatanga kuya neuyu uyu akatanga kurwara ari form 3 zvokuti dai akanyorawo form 6 gore rapera kubva ari grade 1 aingoita number 1 uyu wobva ari grade 1 anongoisa aita number 1 nefowana taitotarisirawo zvakanaka kubva kuwana ava vari vahiri kuti pari zvozvo ndinge ndiri pari nani satoda kutenda tetegutatsvo pandakabva kumba ndaitenga hembe every month kana zvatanga anobva aibvarura dzese kana kuri kurohwa mamwe masaidhi andotaura zvauya ndairohwa hembe dzese achibvarura achitanga zvokutenga saka ndakazama nepandaigona napo ndichena madhokita ikoko kana maprofitawo vaingoti ndezvedzinza pane zviripo zvavachowapa mari umwe ngati pane ng'anga iri kugokwe ndikaenda kugokwe vana vakanoshandirwa musoro vachingotemberwa nyora asi chabuda kuti uya angware-ngwarewo uya zvipere hapana danga izvozvi kune waya chete hapana kana chinhu chirimo zvese vakapedza kutengesa chabuda hapana kusvika inendenda unanga wakuzorwara samai kuti zvinondenda nepapi maini vakazonditadza vhidhiyo yasekutasha vakabatsira mbuya madzimai magadharini ndo yandakaona pavhidhiyo panafoni yamaininavo vanhu maiguru oi vhidhiyo imumboonowo ndokuchiona wangu aine mwana wangu akamukombana kakapupusirira kunge zvaita wangu ndikati kana uyu anza pfungwa dzake dzita right achidzokera kuchikoro newangu uyu achadzokera futi kuchikoro achitonyora futi pomutei yainga ari iyoyo rega ndiende nako saka ndina kutaura vanhu vanga kuti ini ndakuenda kwatetegutasvo ndava mhuri yese mumwe wanga achichema mumwe nomwe hapana kasina dambudzikoba uyo aidonha achigwina achindoraramo achidaro avo bani nevamwe vandinawo bani vangu vanopenga futi achimwa mapirisi mwana wacho futi achipenga achimwa mapirisi ndobva ndauya kuno nemwana iyeyu ndakaita zvongobva kumba nakuti vantu kuende piba baba utenda kwadhokita zvaone problem yemutumbu ndikati aswera kwadhokita ndanira nemadhokita enyaya nemadhigiri ndambendawa kwandanzwa kuti kuna tetegutasvo nedhigiri rekurore rekubata varoi vacho vandauya panapa nemusikana uyu tategutasvo vandasvika bva ndakaona musesani ndakaisatati ndapuwa girazi iroro pekutanga ndakatesa pepa ndikati mupepa munabuda zvinyi ndagara chikutadzwa zveufekizvo ndabva ndashingaudaidzirawo zvaita vamwe vanoona vhidhiyo yangu yese zvese zvimwe zvatanda newana nezviri pamusha ipapo zvese vandazvona vandagusikana pandakazopinda mubva ndataona sekuru zvasekuru bvandibatsira pane pamwe pavazvanza apa muzuru watambura iwoenda undoya nevanhu iwavo ndikati ndondowagona here musha uyu ndouziva kuti unonetsa ndinondowagona here ndaenda kumba kudzokera kunyanga kumurume saka zvino chatanga sei ndikati ameno chatanga sei saka pandakangorara ndakabva ndakuta tetegutasvo vachiya kwandiri zvikanze ndaona kutaura kuti mwana uyu ada kubudiwa nemudzimu vanoya wesekuru ndo zvandakasvaibvanda kuhope ndakaona sekutetegutasvo ndo zvandakasvaibvanda svotaura wedzinza rese kuti inini hanzi natetegutasvo
mwana adabone muzimu kunyarara kumuzimu andeikwatire Rutasvo apana akaramba noti munhu wese akaya kunokaida kunzwa mudzimu uchitaura katika kunoko zvemudzimu zvakazochinja wakazogona kuyambuka tsvimbo vanakaya nemhuri yese inini izvi ndinotenda maigura zvakaita ndakanga ndine vhidhiyo nandina ndata maigura chimbotorayo nhamba idzi dzesekutasvo nematambudziko ari paya ndaitotyawo semwana semuroro womudiki kuti ndotangawo sei ndikati maiguru nhamba idzi sai mufoni menyu maiguru akati oraiti handizonge maiguru afona maisoro ndiri pasekutasvo ndakaramba ndakatombobuda kuenda kutoireti kati chokwadi here muri pasekutasvo zvikanzi ehe ndiri pasekutasvo vowauya zvikanzi vowafambira shuwa dzimba dzese zvikanzi pane mwana ada kudini ada kubudirwa apa ndandinowo mwana izvo akatangawo 2020 matwins umwe wacho ari kumba 2020 wokungodona nekusanzwisisa akaenda kuchikoro achirowa wamwe achiita sei asi patakasvika panapa akatanga kuda kumboita zvekuti zvinyatsokwidze asi ndakazotoona kana machanges ndiri kuaona aingoti pese paangovhinda ingodaidza kunge ndiri kudaidza uye kuno kudai uye kuno asi izvozvi ndira kutenda mwana wangu ndega ndiri kuona ndofunga zvimwe zvinonzi chapinda munzeve chawarabonde chiri musakata chozvinzwira vanotuka vaya varambai muchituka uyo akatuka Robert akatukura chokwadi mwanakomana wamwari aireva chokwadi but vamwe vakatomurera pamuchinjiko andizonai zvapaneni munoziva hama dzangu dai izvi ndaiteerera zvamunotaura chipinda pagedha pa aiwa mureve wedu atoramba kutopopora zvakati atisekutasvo acho mundaidzoka here pano but ndoramanyidza kuti ininика iye haasi akava nehung'anga mukati meropa rangu andizonai haasi akava nawo zvangu ndezveropa ndezvedzinza andika handirombese asi ndikuuraya timathingi tavetoti anenge airwadza kuti kathingi anga akubatiwa andizonai asi nawe iyi ndindinayo ndiziva kuti aiwaka apana padheni nyoka huru inonzi ngaidambura musi damp chapupa kuti musoro waenda kupitotambura musoro damp chapupa musoro waenda kupia ndosara yokoto chongodonha chete ingani chiri inozongofa batamatimbiridze bhora imwe timunore inozongorohwa chete rakashiwa saka aiwa thank you so dzokaini kune vanhu munokanwa Welcome to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Come to Rafel Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Rafel Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe.